Yo, what's up guys? My name is Knowledge Makombe. Welcome to my channel, Nose Media TV. Guys, patinge chupaina uzirukitika mZimbabwe zvakangowanda guys. Kana iri first time yako kuya pano pa channel, please subscribe, share, like, comment. Poko kana zvakazodai zvaizoitika. Zvaitika ndezvekuti chipoko chekutanga chandakatanga kunzwa nezvacho kumusha. Chai mukomana akanga afa achiita sekutanga asina kufa zvakanaka. Alright. Saka izvozvo takangozvinzwa tichikukura tichitaurwa nana mai. Chinzi chipoko ichocho chaiti kana zuva rakunogara makomo kudai. Ichocho tanga kuita mufananidzo wake chichibvira moto chichienda kumusoro. Chichingodara ainzanzi Jeshua achikwira achienda kumusoro chingori zimbuyivire remoto. Kozoita chimwe chaita kuti kana muchifamba zviya usiku madokeresa waitonzwa ainzi nzvimbo yakatika aitombofambwa muchiti kana maakusvika ipapo unotonzwa musoro uchiti nyau pamba chozotoona pasaidi pako pachiti nya kamoto kanotanga kari kadiki kana kachita kataitai kana paine vanoziva zviti taitai zviya kachita sekataitai kozopedzisira moto yauya wozogona kungoti kukutyisa izvazvo kuti munotomira kutogara pasi nechinhu ichocho. Asi vanenge vachitaura kuti panzvimbo apa pakaurayirwa munhu akafira ipapo kana kuti munhu uya anga akafa zvisina kunaka ozopedzisira achimuka kuita moto kudaro. Aiwa, inini kwandakakurira kunowanika zvipoko. Muone manje. Gaiti nyatso kunzwa apa. Kwandakakurira kunowanika zvipoko. Pa next pedu baba namai wepo wese wakafa. Saka taitozoti mazuva rovira zvataurwa namama kuti unotanga kuona kamoto kadiki. Taitokaona kadiki kari mumuti mumango pamba pawo papadongo. Saka mumwe musi takati tafarisa zvedu vatatanga kutamba panze. Vatanonoka kuwaridza. Takatowaridza takavhenekerwa nechipoko. Chakati mumamesengwe. Saka kutori kumusha wezvipoko. Ndakatombosanganawo nazvo zvipoko. Unotonzwa bvudzi kuti nyau. Wotoziva kuti hazvina kumira musha. Saka kumusha kwedu kwatakakurira ndekwezvipoko. Hatityi. Kana nemamini. Hatichazobvunza kuti kumusha ndekupi because hasizomuda zvakanaka nditika. Chainzi chaizezesa maifirizi kuchainzi peki. Panomba harare apa. Ayushi. Right. Chainzi pegi. Chainzi ani? Pegi. Ainga akapfeka chaizvo unotoona kuti musikana akanaka chaizvo zvinova vechirume vandobva vamutora achifunga kuti igirlfriend oini yandada oyi. Ndobva aenda naye kumba kwake. Aenda kumba kwake kayo vagara vakatozoona pasisina munhu. Pegi anyangadika goni pegi. Anyangadika aenda. Ndobva akaziva kuti chipokwe ndokuti aingozikanwa kunzi kuna pegi chipokwe. Mazvita yenyu mama. Ai. Akokuzivei kuti paaifiridzi pedu apa pakaita ma1. Pegi vataurwa nagogo ava. Pegi uyu ndakamudzwa inini baba wekwangu. Waiti wakapinda mubhava kuona anenge amutora woenda naye kumba kwake. Saka aenda naye kumba kwake waizoona mumba musina. Saka waiziva pamba paPegi waibva waenda kuvabereki kobvunza kuti imimi panapa pane mwana wenyu anonzi Pegi. Saka inini bhachi rangu handina kuzoriona. Zvikanzi aiwa Pegi akashaya. Handetokuratidze patakaradza Pegi muHighfields. Waizoona bhachi rake riri kuHeadstone. Pakuwa. muHighfields. Ndatsigira gogo nyaya yavataura. Pegi ari kutaurwa uyu. Invest bone yangu ndi ya 68. Alright. Ndiri kuNational. Alright. Pegi uyu kwaifidzi aive nesi. Aive nesi Pegi. Vakomana vekuda vasikana vaitora Pegi parodhi. Baba wake vana vemuMalawi vakataura kuti mwana wangu afa akaita zvekubaya mota force dondo mberi yachatyisa. Alright. Ndobva Pegi aurayiwa nevakomana. Alright. Saka Pegi vaiti vakomana kana vakuenda kubva kubasa aiteera Pegi wotaura naye. Alright, ndakuda handei. Woenda naPegi kumba kwavo. Vasvika naPegi kumba kwake wonzi usabatidze light.
vakomana havane nharo, wobatidza laiti, wosiya rohwa napegi, pegi wobuda wenda. Wekupedzisira akazoita kuti zvibude kunetsesa baba wapegi, akarohwa ndobva atorerwa bhachi, ndobva handa akakwadzwa. Baba wake vaive muMalawi, ndokuzoziva kuti pegi akanetsa, asengauraiwa nevakomana ari nesi mota force. Inini ndaigara kwaIfield kuRusaka. Ndakati rimwe rezuva ndichibva nechekuKenani kumusoro kwekwewo. Zvadza kuma past 9. Saka pane pamaterminus pane nzira inoenda kwaMachipisa Udewa. Paisikwirirwa mabhazi. Mota dzichiri kutanga kufamba zvima 4 zvekudhara. Saka kubva ndandine mukomana wandandinaye. Kubva tasangana naye paya. Zvika makadi tiperi makadiwo. Makasangana nani? Napegi ari kutaurwa. Makasangana napegi. Nyatsa kuteerera matsango apa. Zvikanzi ndiri kukumbirawo kubvunza. Aiti kana achitaura newe ainge achiseka. Kana uri varume vanoda vakadzi veve waita handa zviwanirwa pano. Plus ipama muchiri kunzwa kaelda ipapo apo. Aiwa ndanchiri mufana. Saka atibvunza akati ndoda kuenda mani ngekutauna achiri kuwanikwa here panapa. Ndikati motenda kwaMachipisa. Panapa hachadi? Hachawanikwi. Ini ndine wandandine. Zvikanzizvo ndokwandira kuti kwandoda kuenda. Zvikanzi saka mungakwanisa kutiperekedzawo here? Ndikati zvokuperekedza yayo isitautomanyira kumba ndokwada kumanyira. Ndakatanga kunzwa vabvudzi rangu kuningirika. Plus kuRusaka tainzwa nyaya ichidi kuti ichitaura nemachenera anga akaita. Ndakamati ndi munhu anotorwa. Anga ari muchena akachena chaizvo. Ndikati aiwa isitautomanyira kumba. Zvikanzi zvakanaka. Kubva ndiresi kubva taendo. Saka tangosvika ndichitaura kumba nyaya iwe manje. Vanhu zvikanzi wakatosangana naye. Mazvita hama dzangu dzese, ndanga ndiri kutaura nyaya yeChipoko. Manzwa panapa kuti Chipoko